Nini nilipo pakutala nuna yomuna. Muno mbuchi mkoko. Mwadi tri. Muno oti no damu zikura kakula kwa supa. Na uyu noti mvura. Na uyu damu zikura mvura. Itafa kuma 1980 iko koko. Tinongo analo damu zikura. Ula risu kupela. Saka atiri kukumbira okuti. Dai urumende edi atira angalizo kwa supa. Na uyu mvura. Do damu zikori iloti naro kuti tirukura la mati chima mvura mawizi tinofuku anondi mafuku muwizi momo uye pafuku ipapo pane vanhu vanogona kumwa ipapo wanto furaka na ma 700 wachimwa pai mvura imomo mufuku imomo zvinozokonzera zvekuti vazhinji vanenge vakubatwa nechirwere chemanyoka vakiita sei nokuda kwemvura ipi iyoyo saka damu zikori iroro zvakare rinotitorera nguva sezvokuti ngombe zedu futi mvura inenge iri kurefu tinozoguma takushandisa ngombe tichotakura mvura nengombe dzedu ngombe dziye dzozoguma dzaparara futi nei nozvirwere dambudziko iro riri kuramba shikura ngombe dzacho dzikushayiwo futi mushonga wokuti dzidhibhe saka idambudziko ratinati kuchemawo dahurumende yatiitirawo zvinhu izvo zvokuti zvitibatsire tigone kurama mupenyu hwakanaka ini ndinoitwa mata masarirefu ndinogara muno muchimukoko ward 3 dambudziko racho futi remvura rakangokura kana vana vedu vechikoro vari kushayiwa mvura tinovamutsa kuti tangai manochera mvura kuitira kuti inini ndizoonawoyo kusvikira kuvabikira kana vabva kuchikoro vari kuzononoka kuenda kuchikoro vosvika oro vanomaticha unzi vanoonoka apo ndandamuendesa kumvura kuti akacherawo vake mugomo inini ndocherawo wangu mugomo kuti mvura iye iite senai iwande saka tatichikumbirawo rubatsiro kuti dai tabatsirwawo nenyaya yemvura uno kuchimukoko tatambudzika nenyaya yemvura mitsipa yakutoenda pasaidi makumbo wechikuru havachagoni kufamba famba nezvimudonzo vatinochera mvura saka tiri kukumbirawo rubatsiro rwemvura muno muchimukoko ward 3.